ndiri kuaritari pamasoro chechemezo isi rombaendaona kumeri kataura kumusokamapeaa ndini zvohadauya odakuona ndikati zvakanaka apa ziya ndonobhoita kuti munhu ade mwari zvimwe zvinhu cho zvingane simba redu asi mwari tobuda rodo rwani kwake zvinogamuchirai mweya mutsvene gloria akakakatwa mutsipa nemuromo, musoro uchiiswa kudivi rokuruboshwe, muromo uchiiswa kurudyi, ruoko ruchidzokerazve pakare, gumbo richibva raoma rekurudyi.